Hey, my diaries anga, good morning, how are you? Ndakati ndichakuitirai kavidhio ndichikudzai kanyaya kandina kokuseri anditi the reason being kane leseni yakanayo mukati anditika ndine vakadzi 2 vari kuseri uko inyaya iri kuitwayo kuseri because ndo zvakakumbira. One of the lady ndevechidiki, the other one is 28, the other one I think is about 26 or so. Vana vanga vari mafriends actually vakakura vese. Saka one ndiye akaziya kwandiri, one wacho iye wacho akauya kwandiri uyati kure yushu akaenda kunokumbirwa mari zvokunobvisirwa mazvokukumbirwa zvaizvo yakuiti zvokutizira. Saka she has this friend yake yaiudza zvese and everything. Saka akanokumbirwa muna is it August, kuna August uko last year ndo pakanokumbirwa. Saka akumbirwa kudaro vakamirira kuti vaite muchato kuti aende kunogara nemurume wake anditi pane zvimwe zvanogara kuSA but ivo ndiwe kumusha kwedu. Saka zvadaro paya abva kunokumbirwa akatanga kuona kutaura kwake iye ndichitaura naye ndichizotaura navo vese vari 2 akatanga kuona shamwari yake yachinja muitiro anditi shamwari haichatauri naye, shamwari yake kumuavoida, kuisa mameseji kuWhatsApp anobhulotikwa, kufona hadavirwi, kutotry kuattempt vana kutaura kwavo vana vangu vari mabest muzavanozi mafriends aya anogara ari mafriends kuti chaita umwe chinoita umwe wacho chitora tanzi taitopfeka taitotenga sometimes hembe dzakafanana vanotori nehembe dzakafanana dzavaitopfeka vese mapictures avaitaridza dzimwe nguva vaitopfeka vakapfeka kunge matwins vachitora mapictures vese right. Saka shamwari yakatanga kungomublutika ichimuitira mashiripiti ichimuitira zvese asingasakwanisi kuti amudaire and everything and then she got worried kuti ko chii chiri kuitika anditoona ndobva aenda kune vamwe mai vekuchechi kwavaenda vese anditika ndobva vaudza kuti ndofunga pane something chiri wrong, maybe pane zvaanenge akanzwa kuti ndakataura or something anditi munongosati vanhu vanongotaura sometimes tinogona kungonyana anoona but not in a bad way, just kungotaura handiti muona right. Ndobva ati apa mukuda pane zvakanzwa pamwe akasandibvunza sinozombada zvakanaka pandichida kuti nditsanangure because ishamwari yangu kubva kuti ndatakakura tese kupinda muSA kwacho kwandotaura kuti akataka kupinda ndiye mumbo yabvatura mudiku yangasira kumusha kuti uya ndobva atouya wakatona mabasa avo vese vanotoshanda zvakanaka ndanditi mai ndobva vave kuchechi vaya ndobva vatry kuda kuintervene vachifonera musikana vachida kuti vabvunze then musikana stoped kuenda kuchechi haana kwanisa kuenda kunodairira kuna mai ava vavanoziva vekuchechi ava muZimbabwe niwo kuti chii chingave chiri kuitika. Mai vayangoti mino zvaramba pedzera nai sezvo muchiti makazana bva kumusha madi kudzokera kuzimu munotsvaga vakanatora nechikuru vokugadzirisai right. So ndobva uyo azoya kwandiri saka zviri kumunetsa uyoyo mukati kure wacho ndobva azoya kwandiri akati ndibvunzireiwo kuti chinga chichikuitika because anoti iye akatanga kunzwa even maruma ari kubuda like kune vamwe vanhu vari musekumavo mamwe vachitaura kuti hanzi uyu chimudiki ari kutaura kufamba chitaura kuti hanzi akatoenda nokumbirwa munhu ari kukumbirwa akakumbira naye munhu wangu ndinaidanana naye ndini and stuff like that. Zvibva zvamunetsa saka zvamunetsa kudaro kuti afona achibvunza uye achadairi mafoni akublutika because rume yacho akutoti hanzi yakanga yatokura zvokuti tu muzacha chataura hangu nzvimbo muSouth Africa rume yanga yatokura ende munenge mune makomiti eZimbabwe anomaona ndobva asiya kwandiri. Saka ndakabva ndafonerawo musikana waya shamwari yacho yechitu ichi ndobva yadaira shamwari yadairawo munhu anotondisivawo ndobva ndati ndokumbira kuti nditaure newe anditika but pane nyaya iri kuitika panapa pamunhu shamwari yako ndo yandibata so anditi manje ari kuda kushata muna April saka zvazvichidawo kuti ungoripo sezvaungori chiwo paline up yavanhu vanenge vachiperekedza muchato manje hauchabatika uchadini kuti uve involved mumaplans amanga muinawo saka achaunderstand handina kutaurawo zverumai yekuti kuri kunzi ruma kudai handiti saka ndachida kuti tinzoti pane chiri romwe here handiti ndobva ngoti chiri romwe hapana ndikati are you sure zvikanzi hapana ndikati kudai saka ndikumbira kuti ndimuedhe pacall then taure tiri 3 ndobva timuedhei ndobva ndamuedha pacall. Saka ndamuedha pacall paipai ndobva ndatanga kuti chititsanangura nyaya yako ndobva atsanangura kuti akundiblutika asi pane pandakanganisa here sawe kana paripo ndikumbire regerero what's going on handiti uya ndobva mudiki atanga kutaura kuti usanyepedzera kudzungaira uchita ngo tiri kuziva kuti ichi chikuitika handiti munhu wako akaenda nokumbirwa naye munhu wangu ndikachidzokorodza zvikanzi munhu wake wari kuti munhu wake wakanokumbirwa naye wakanobvisirwa naye mari munhu wangu neniwo tanga tichitodanana akati ndikati mamuchidanana zvikanzi tachitodanana munhu wangu takadana bva udhara takatodanana kubva ivo vasati vadanana vanhu ava ndikati iwe rondedzera kuti makasangana sei nemunhu ndobva takatsanangura takasangana muno muSA ichichi ndikati saka muno SA munomu are you saying kuti iwe wanga utodanana naye kudhara wanga wasangana kudanana kudhara imi muchiti maishiya zvese shamwari kuikasaziva anomana zvikanzi munhu wangu ndaitodanana naye
hazvina kundimekera sense. Ndikati but still haungarambi animaona. Ndikati alright. Uye ndobva tangati kweyo kana anga ari munhu wako right wakadanana naye zvarini ndisingazivi taiudzana zvese and ndokwanisa kuverengera vanhu kwaidanana naye kosei uina ndisingamuziva ngasipo padist plus alright let's say munhu wako kosei wanga usina kundiudzawo handi ndiri shamwari yako best friend yako kodi sei wanga usina kundibatawo wakandiudza kuti alright munhu wakudanana naye uyu munhu andakambondanana naye handika kumukana kuti munhu wangu zviri kufamba sei ndobva she mukuru yatoti takabhoenda pane kwakabhoenda kunandose handitika akati pane action yakaitika ndisina nyatsoona tiri 3 ikoko ivo vari vasikana nemukomana uyu handi but musikana hanzi anga ari very unsettled handimaona achingosunga achingofamba saka ndakangoti maybe pane zvekuitira kuti ari expecta any call ndobva ndati alright sezvo notakaramba ari adamani kuti munhu wangu totodanana ndobva ndati alright iwe uchindipawo kana any text message inobva kumuchinda usho handika ine zita pamusoro apa namba ini ndoga ndongoona kana anything zvikanzi akatonitumira mapictures manje musi wakaenda kuenda musi wamakaenda pamakaenda kuzimbabwe musi wemarooro wawairogwa iwewe akatitumira mapictures murume and everything ndikati alright hapana chakaipa chindikumbirawo chindisendera one picture kuti ndikwanise kungoprova kuona kuti zvechokwadi wakatumirwa picture nemurume usho ndokumbirawo ende reason kutumira picture yani picture aida zvikanzi tone mapictures hopo aindisendera mamwe achona atori ine compromising situation ndikati tichiona mapicture ndipe one ndione akaramba akati mapicture ndiburisi chero zvikaita sei ende hakuna munhu anokwanisa kundimanikidza ndione ndiburisi mapicture ndikati tione mapicture akaramba hazvina kunyatsondijekera inini samwe pane kafeeling kaindudza kuti this is not true, this is not correct, panenge pane kapinye pakaripo. Alright, ndobva ndati chindipaiwo namba yabamnini ndifonere bamnini tinzo kuti zvakamira sei, handiti noti mukunda nochata kana pane something chiripo you better know now before wadini watopinda mukati mezvinhu izvi zvinani uzive and then you decide because imarriage kai kana watongopinda watopinda mairi haina kubuda muda tonochata handiti ndobva musikana chonata handina problem ndobva ndipa namba saka ndipa namba ndakabva ndatofonera murume uyo handiti nemwe foni ndakavaisa palauda ndakavaisa pane foni patanga tiri pako ndobva ndafonera murume uyo ndobva ndatomubvunza mukomana waye ndobva ndati sa ndine munhu wako panapa ndisisimeri anonga nditozivawo zita sisimeri wakanaka ndaita sei ndikati hapana pane nyaya ndinaisusososo ndavingwa nemunhu wako ndinavo chichichichitu akati munhu womuri kutaura yeshamwari yemusikana wemukadzi wangu ndikati mukadzi wako shamwari zvinongogumira pakuita shamwari mukadzi wako zvikanzi shamwari mukadzi wako zvikati hamuzivanisa mwe else kana makambotaura pakona kana makambopanana namba mukomana akati inini kana never ndikati ndinaye rega ndimupe mutaure naye zvikanzi alright isai palaudi mupe foni musikana wacho nditaure naye ndobva tomumhurutsa akati nai nyaya ndiri kunzwa panapa kuti kuti iwewe ndiri ndi munhu wako ndakambodana newe uri kuti ijoko here kuti zviri kufamba sei akati takambodana ndikati tikwanzi pane mapictures amunotori nawo uchi muzoti mukomana akaita ngachadambura foni kuti angacharasira foni ari kwaari nehasha akati nemi muti handishuriri munoti handishuriri akatsika madzira akaramba akati newe urikuda kuzama kuita sei uda kuzama kupusa imba yangu imi muri mafriends zvokudaro ndezodana newe yakatidza kuzviziva mukomana akatsika madziro musikana akaramba chingeti akapesera bhenga foni ati tose tutaura neni hechichi wati but hapana proof yakabuda or anything mukomana marambira akaita neni akaita kuti ndive so convinced kuti no kutaura chokwadi hapana chiripo but no anyway I'm not ruling that out kuti pane chakaitika but marambiro akaita mukomana ndoti nevide moti handishuriri akatoti ndichibva kubasa ndida kuti ndiuye naye hatigarei pasi tiri 3 unyatsotaura straight to my eyes asiri kugwara asiri kupenga akatsika musikana akati takadanana chendo zvikazoti takadana akatonzi chivapa picture yacho ipasi simeli picture dzaunadzo vape picture vaone akatsika madziro akati hatina munhu andopa picture what handizivi guys I just felt kuti ndingoshiya this nyaya saka tangoisiya iri henyu kudaro mukomana chiti tichaenda kune musikana akati handidi vanhu musaiya kumba kwangu handitombodi mukayamba undoudire mvura inopisa stuff like that saka mhene kuti handifungi kuti uchaendeka kumba kwacho kosi kwakanzi kunoendekwa nhasi because kwakanzi kunodikwa mvura inopisa kana wakaenda but guys ndozvo zvimwe zvanosangana nazvo izvi kuvanhu vatinosangana navo vanenge vakatikomberedza amen nakuti ndishiyewo nyaya iyi kune vechidiki guys zvinhu zvokuti tikudzidza everyday zvinhu zvocho tinenge tisingaoni kumafriends uku tinenge tisingatooni ndo zvinenge zvichitoitika saka not saying kuti hazvina kuitika nokuti chii but handiziviwo guys imimiwo nyaya iyi muri kuiona sei handiti aino kuti vachinge vari mumacomment section vachiverenga kana vachida kukomenda chazvikomendera vega handiti but ndakakumbira kuisa authority kuisa nyaya iyi pano ndisina kumenchena mazita and I was allowed handiti ameno guys mungoona kuti sei muve nezuva rakanaka.